Matawi anakuya ndivanangoya ndegani ndivamati munodzoka musi 27 ndodzoka Vatete. Ndio wakafona kai wakati murume yako mtwana. Ababa wako. Ndiwe kama fusiro ukafona uchitudi? Right. Uri kutulina muri yako. Sorry. Urikuida? Chokwadi. Wakamugadzira imba yake ugara? Ampa make maaka wake amuna munhukadzi? Ukamuwakira pake? Naiwe? Auya ndi murume wako? Kodai wangoona rudo naye wauya ndi? Wakadza kana ukumbira kuti mbondipema apo musati machedza mutemo unotenza timbotaka kurukura nomadzimai kutaridza kuti unodo nawo. Ndatodenza ofisa ndakati ndikutosvika ndikufonera nawo nchibva kuchaona panduru nditoti ndimuroti ndikutosvika ndashaya mari yekuti ndiuye pane zvandauya nazvo kuti ndibhadharise kuno saka mari yekuti ndidire fiyo motobhike yange yashayika kasi ndiri muroti naitofonerana naofisa kuti nditori muroti ndikutouya saka ndikutosvika izvo zvibva ndadenza ofisa vandaona panzara bva ndavatsanangurira kuti ndasvika nemari. Saka uri kulina mukadzi wako? Ndozvanditaura mambo kuti ngatiuya kutakura mhuri yako. Taurirana naye kari apa akagara pa? Nechikonzero chekuti dai aindida pamukati anditakura haana kunditakura. Akauya anorara kwaatete wake uko hauye kuzorara kupi kumbokura kuzoti haasi kuda chi mukadzi saka ina hangu murume uyo handichada. Watunza kutaura mukadzi wako? Murema kupanzwa mama. Pakutaura madzimai angu apa ndokupokana namba. Tine kurorana kwatakaita takatsidzirana kuti hapana noramba munhu. Makapana chitsidzo. Kana vaisandida dayakandiramba zvokuti. Kana vaisandida dayakandiramba zvokuti. Pandakangoiwo nchivakonzwawo adayakangonditi apasisiwo. Saka mudzi kuti takapana chitsidzo. Madzimai takapana chitsidzo musi watakaroorana. Saka apa mukutotamba nenguva. Chitsidzo takapana namadzibaba asi mabasa nezvito ndowandipondiyondika. Ndikupanzwa mama. Paarikutaura madzimai angu. Hanzi mabasa anozvito ndozvandikunda. Kana ivo vane zviito zvavaitondiitirawo kasi ndakazvikunda. Ndozvamoga vakundiwo. Ine handikwanise kukunda nechikonzero chekuti akasike kutanga. Hanzi handikwanise kukunda nekuti akasike kutanga. Chibobudai panzi? Saga kutreza right? Marone pamari. Hey, ona iwe, ndani ndipakari. Tata pano mtsamu dudu saga kutreza hivi. Kawa? Azilipo.
Right, chipai mhinduro yacho. Outcome yamamudza. Pamusoro tambo vakamusha. Asi mukadzi acha zvanyanya. Ndingarambe nchishandira kuroora kumumwe ndine chipi ndikapara kamhosva kadiki-diki. Ndinenge nchidziwo kushanda kwatiri kuita uri kubhadhara mhosva. Saka ndikangoshanda mhosva dzangu mubianga anenge achitsvaga vakadzi. Saka ayo zviri nani tuguredi muchato zvichiri pedyo. Saka mukadzi aramba tamboedza ati kwete. Ndasaina hangu kumupa gupuro pamberi pamambo musha wacho uparani. Ndo zvabuda patishanga. Ya. Wati kuti ine mukomana. Aita mamarriage mangani? Inganga ati chidzidzo chatikatendera naye wene ndokuti tinorambaniswa norufu kana kudenga kuchiendwa tichienda. Ndopanda kupinda kuti ndamboshingira kuti chidzidzo chedu achitendere kurambana asi ndakundika. Ndaita mwana mudiki nezvito zvokunditi. Nekuti ndakashanda munhu unotora munhu kudzokera kuti munhu unotora munhu ndingoshingira pasi. Ini chaisha ndinowana pandiri pana pandi. Akatenga mudziyo murume wangu anoti ndiyangu. Akatenga gumbezi nderangu. Kutaura kuna ndakana mudziyo anoti mudziyo se ndiyangu. Kana kubuda kwandikaita akati mudziyo yangu siya. Saka ina hapana panika ndasiya mudziyo anga ari kutora mumwe mukadzi ichishandiswa pane mumwe mukadzi ndiri ndakaishanda. Ipapa handipakwanisa. Musiya mudziyo wakasiya kumba ichi. Mati. Kune chi mudziyo yake anoti ndeyake. Papa pamukicheni mune maplates, mapoto, mabaketi zvisanoti ndezvangu. Magumbezi atikatenga tesa anoti ndangu. Property atikatenga tesa anoti ndezvangu. Ina property yake. Pane mombe 1. Pane ngoro 1. Nemotobheki 1 nawo wakatenga achizotora mukadzi akautenga tiri tesa. Pane masofa, wardrobe nebed, 11 bags dzemafertilizer, 7 dzecement, nezvigubhu 3 zvepaint, nesolar, neTV, neinverter, neDVD. Ndo watashandisa. Right, ndakubvunza. Amai okwangu manzwa nyaya. Eigadzirisa sei? Pamusoro yechangamiri ini ndinoti handitaure chikonzo choti vari kundibvunza kuti pane iwo zviripo kuti zviri kukonzeresa kuti nditi murume handichada vanozviziva. Saka chavanoti nditaure inini ndichivaudza kuti zvakati nezvakati ivo vachizviziva chii. Kana pasina chamukuzarige ndikutsanangurire muzviziva kuti chikonzero chapa kuti ndizosvika pashungu dzangu dzekuti inini zvangu ndefunga patikamboya muno mudare pekutanga ini ndakati zvangu kumba pakundodzokera murume wangu ndiri kumuda makatenda unotora ana kweyozonditora ndefunga tikagara svika ezvonozvi zvodena ndisina kudzoka kuno kudari nyaya iyo ndaitongogara mbakwedu ichitongorova yakadaro. Nyaya yatete yapa kuti tirambane nemuzukuru weyi ndeyekuti imi makatambira mukadzi pekutanga makanditi zvoni uyu zviri nani muzukuru wangu atore murudzi mukadzi asiriwo muchitendero chokwadi muzukuru wenyu akatora ndakaenda mumba kwedu ndakagara akauya takakumbira neregero zvakapera ndakadzokera mumba kwangu ndekekutanga. Kechi2 muzukuru wenyu auya andisiya kumba kwenyu anditi achidzokera apa nokupera kana svondo kana mwedzi ane mumwe mukadzi iye akumisa mudzimba dzangu midziyo yandiri kunzi ina handina mudziyo iri kushandiswa nemukadzi wake. Saka zvamukuti mimi hamusi kuzviziva zvapoti tirambane ndezvipi? Ipa vamakaitira na mukadzi wekutanga uchangamiri andikumadziva iye ndakatozorwisa mukadzi iye kuti abveza hasi imimi zvamunoti hamuzivi akafona achiti uya nemukadzi kuno wane kutora mukana mwana wangu mukadzi asiri muchitendero anotora ndiani akafona handina kuya kumba penyu apa ndakagara makatsurwa nevarume venyu vasati vafa vakati madzimai panapa pasi pamandicha pamuri kutonga mandipira here kuti atezvara vangu vari kuyozosiya mukadzi wavo pano havana kudaro varume venyu pamusoro yechangamiri panyaya yekutanga vaitirana zvikuru zvavo mwana akaenda kuna atezera nahangu yakati timbondichengetera mukadzi wangu pani pati kuno uko hakuchagarika padhuze ndichengeterewo mudhangu ini ndindopota ndichiuya
Mamsoro itangamiri. Imi matete kana mata hamusi kuzvisiva ndizvozvo nyaya yapera ndati muzukuru nyanchani. Ini ndopandakati mwana akutiko mukaramba kutora Pekuti handina kwandinosvika pokuti inini munenge pekutanga moti nyaya handiswiziva pechitiri nyaya hamuswiziva. ndopandakati inini kana zvakadaro manje kana paripadhuze iwe muroora wadi kumboya panopamba apedze zvaari kuda kuita murume wako mutakura nemuende kupi kuti wese muchibva ipamba. Right. Tamirira kuti uchimupa shere sokutaura kwako. Agora quase nunca vou falar na mão. Kunetsana nemadzimai angu tinonetsana zvishuwa takasvitsana muno mudare muno mambo makanditaurira kuti usarambe mukadzi wako zvishuwa ndakanogara nemukadzi wangu zvino inini nhasi mukadzi wangu mambo wamakati ndigare naye ndiye akutondiramba zvakare ari iye andakakwira naye dare pano mushure mekunge ndamubata nemumwe murume zvakabhadharwa muno makanditaurira ishe makanditi usarambe mukadzi mfana mese muri vana vadiki mimi ende kunogara musi zvishuwa tikugara musi matambudziko nekunetsana kunowanika kasi azvizvo zvokutanga bva ndipapichireni nhasi aiwa kana achingondiramba aiwa ndinongorambwa pasina mari pamutemo manje handitambire shereni pamutemo wangu mutemo womuchechi hausirondouri kana taakuchechi unoramba kuti mutemo womuchechi handibvumasi munomatisi muchechi ini kurambwa newa handisi kuda madzimai angu ndikudai zvino kana marapa tanzwa tese amoni endai munotora sagaro fetera zere muina rapa ndironi babi yedu vatakavakidzana navo vanoti chikwati chimene chichaita sei chata saka isusu tinoedza kuti chikwati chiite sei chimire but tikachimisa nomutoo usiriwo chinotsemuka ende kuno makabva kunonzi chitendero mabva kuchitendero makuvabati venyika saka namakakuvabati venyika manje chitendero zvaita sei zvasiyana saka pana patine mutemo watinoteedza listai zvinhu zvamukasedza mese zviri kokumba kwacho zvinonzi ndezvemurume zvese usataura uchibirikidzira zvinhu zvizokubiridzira nyatsotaura zvifeya kuite zvisiri zvako zvinhu zvamukangosedza mese todoo Mombe 1 Ngoro 1 Arrange shona Mombe 1 Ngoro 1 Nemotobek Masofa Beda 1 wardrobe 11 bags to fertilize 7 to cement TV 1 inverter 1 3 zvigubhu zvepaint
torne pendi yacho ma5 nesola 1 ndifunga ndizvozvo nemaplates nemabhaketi nemapoto mati ne4 roomed house Ini kan sih. Ngombe mchete, ngore mchete, utabaki mchete, masofa, mbega, watu ndio mbega sikiza, sasa mbega cement, TV mchete, one inverter, 50 liter spend, one solar, no 4 room house. Murume biyangu anenge inini. Patasvika apa atigone kuti shuwa kupura unotambira sechisidza mucheni but takamboedza zvaramba tambokutumirai panze kuti munotaura kuti kuri kura zvingoti pamwe panowanika zvinobuda hapana zvinobuda aramba mukadzi wako wazviona taura sola ndakaitenga ndiri mukomana ngoro ndakaitenga ndiri mukomana ndishanda kwamagoti zvine izvozvo mubhedha ndakatosiyirwa ndautengerwa naamai wardrobe ndakatoitenga ndiri mukomana ndichigara pamatepatepa ruyafosi izvozvozvo ndanchikumbirawo kuti handinozvitenga ndinavo vakazviwana zvaito right shere nako isa shere nako isa kuramba kutambira nausatambira mutemo mutemo shere nomba chisa pamberi pamama right ndira kubvunza mubvunzo umwe achiti kune mataura paakauya musikana uyo akakwanawo nependi pendi nasi waimbosina pendi here ndandakuzema pendi pendi wanga usina here kana kuti nika wanga usina ndandinaro paakauya makugara mese akaiwacha here akaiwachirei sinzi wanga wagara ukatenga kudhara aiti muri muoko right ndiri pana pakana chisenza nosenzera ani wanyatsozvinzwisisa ndiwanike ndine kupedza rangu waniriri rangu adzimai ako anori bodzi tikasangana kana vakatora nehembe 10 vanosimba nozvinhu zvipi tiri kuwirana ndaifungidzira kuti ndoti ndibodzoka pamashura ndasikada kuti ndikugumbure asi ndokwandava kusvika kugumbura asi hasa ndasvika ndisati ndati kugumbura zvandaifungidzira kutaura ko tinogona kuputsa but tichida kuti mutiyananiso kuti tikwanise kudzokera kudzokera ndambotraya ndambokutumira panze kuenda panze wewe kuti pamwe ungawirirani ndatovakumbira regerero madzimai angu tiri panze ukumbira regerero madzimai nezvandira kuitira pakaramba ushushu saka mambo kana vakataura ndikamanikidza akaenda kofa mambo vanenge varomo uzvinzwisisa zvichida ukagaragara unopota uchienda kutsvetero kwamafusire ikoko ungobva ukonanga straight nomuna ndoromo uchienda uchikonza kusvika zvaita hazvinambiswa but tiri kuti zvinoreva mutema izvo kuti kazvinhu zvataverengai zvisezvi tinokusheyai muri vaviri isi tasvika tisati tasvika pakusheya uda kumupa chii mukadzi wako zvisinei kuti wakawanikwa uno zvako pana zvinhu zviripo vanotora kumubhedha
mafeteresa. Unotaura namba yazvo ere? Mairi. Mafeteresa anotora mairi. Wardrobe wotora. Bed wotora. Zvakwana. Pane vana pakazonzwa kumundo Muno mombe mune mafeteresa mangani? pane 11 bags. Motobag makatenga mese? Motobag takatenga chese. Ndikakutarisa ndokunzura tsitsi. Wakapasa musha wako nokutadza papa. Asi hatirege kutonga nokuti wakapasa musha wako. Ndakutanga kusheya zvinhu. Verenga. 4-room house. 4-room house. Ngoba chambani. 1 mombe. 1 mombe ngaende kumukadzi. Rega ndikudzi. Chandapira mukadzi rega ndikudzi ndakugara ndakutokuudza usinyatsopanzwisisa. Chandapira mukadzi mombe. Inyaya kuti kumba ndatojamba. Ndakuremekedza stereke. Asi kuti suremba yakwe. Mina ndikuudze zvandikutaura. Ukada kuti ndiende kuimba ka. Unoziva kuti chipano zvimwe zvinoda kutokuitira favor. Iwe wakutenda kusiriko. Kana zvikadaro ndokupa mombe uzwa ndikumberi kuchaita sei? Kana zvikadaro tokupa mombe. Kana iwo kana zvikadaro tokupa mombe. Unozi ndajinyiriwa. Uonoti chichazoiti. Pindura. Alright, mupe mombe hande. Ngoro mupe. Matabai. Ngaende kumukadzi. Masofa. Ngaende kumurume. Beda. Ngaende kumukadzi. Wardrobe. Ngaende kumukadzi. Level fertilizer. Mukadzi ngapo 4. Sell bag cement. 4 kumukadzi. TV, inverter, solar. Mupe murume. Yes. $15 spent. Mupe 10. Mukadzi 5. $4 house. Mupe murume. Mapureti yese zvidziwe zvese zvomupa ndezvomukadzi. Right? Motobag ndiyo yawaina ika? Hauchadzokera nayo. Ndikandikuti ndoda kuti pauri uchatenda uchitofara sei ukanzwa imba hana kuibata ndakupa imba yese yakakwana mombe ndakupa inoita kuti unomanufacture imwe mari ukatarisa kuti fertilizer ndakupa masaka mangani 6 ndatarisa vana ndakupa masaka mangani 4 zvandaita izvo zvisina ngoro ndakupa motobag yachero right vana vanokunaita noisa arambiwa uyo achikuda mukadzi akaitora mukadzi zvakaipa mukadzi akaitora mumwe zvakaipa bati zvakazvivi chivino chiyo achisidzwa nechakaipa ukaitwa chakaipa unoziva chakanaka saka tiri kuti isusu uyo akunoenda uchiweshiweka wanzwa unoenda kuita noise tokupa mapurisa emunodani utsvaga motikari unotakura zvinhu zvako wazvinzwa right
vana varogara ku vana makore mangani vana vanokodzera kugara newe vana vanogara panhama kusvika kwanisa 18 years right panguva ino hakuna maintenance yokutaura kumurume ndogara ndakuudza mamuchiri machirudzimi vana imi okay alright ngatiitei so zvinyorei kusvika muna December hapana paanotaura nyaya yekusapota vana kusho vana hasi kusapota kusvika muna December sei ndadaro vana ivavo motobheki yeye anotengesa uzvo tengera vana mainifomu ende kuchikoro imisa kuchikoro vana vapi vava kusvika muna December kuzana kwanaona mari so motobheki achaenda naye kana asina mari tomba mudare mune kufambisa motobheki moenda naye tapedza dismisende masaini ari kuenda naye nomupurisa koneta nyaya ndoda munhu ari straight kwete kunyengererana anoenda nemumwe vanoenda vari 2 iwe chitsvagira mapurisa mari vari kuendako 2 vakomana vomuno mudare mano uyu nababa vana moenda kuneta nyaya nokukurumbidza kana ndatonga nyaya kana ndati nyaya ngaitwe nenguva time is money next